Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu muchanditi Fatso. Ndiri murume ndinobvawo kuchitungwiza uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Saka sekuru vangu vakabvawo kuMalawi. I can say kuti mhuri yedu imhuri yevanhu vanoita zvekubata-bata kuti unge uchitobudirira muupenyu hunge watotsvakawo munhu anokubatsira. Saka dambudziko rakaitika patiri nderekuti mama vedu ivo vaizviidza munhu anonyanyisa kugona kunamata stereki, but vakazokurirwa pamasimba vakabayiwa nepfumo nevamwe vatete, but noti pfumo chairo mukoma kikikiki. Aiwa, vakabayiwa pamweya, vakatozvitaura ivo mama zvekare navatete, vakati ainge achindikanganisira zvinhu zvangu. Saka pakuzonoidzana masimba mama vakabayiwa nebanga. Mino kuti sei Mwari akakurirwa vainge vari pamutsanyo apo pavakafa mama, vachichema vachiti vainge vabayiwa nebanga, asi vatete vakazoti aiwa, haana kubayiwa nebanga kani, rainge riri bvumo. Saka ndakauyawo kunoku kuSouth Africa ndokubva ndachizotanga kushanda. Saka upenyu ihwohwo hwekuti wakangokurawo uri mazviri, because vangu baba vainge vasingatoendi kuchechi vachingoita zvekunamata. Ndakazotangawo kufamba mushure mekunge ndauya kuno. Ndakabva ndachizotanga kushanda nevamwe vakomana avo vaibva kwaMutare. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vaine imwe n'anga yavainge vakataura nayo, asi n'anga iyi yainge iri kumanika kuMozambique. Vakati kana uchida chigadzirawo dzako mari kuitira kuti patinoenda tinge tichizongoenda tiri tose. Ndokubva tachizounganidza paya mari, tikabva tazoenda tose tikatombonogara kuvhileji kwavo, tikazoyambuka tikapinda muMozambique tikaenda kunonzi kumanika, uko kwatakazonosangana n'anga iyo yakatiudza kuti taifanira kuti umwe neumwe ange achitsvaka musikana uyo waainge achazorara naye, musikana iyeye achiri mhandara. Takapiwa matawel edu eblack, zviya zvima-first towels. Ndokubva tachizodzoka kunoku kuSouth Africa takashanda, then ndikabva ndachizoenda kumusha kwakaberekwa amai vangu. Mukoma, ndoda kureurura kuti ndakazorara nemusikana uyo ainge aine 15 years. Pane vose avo vandainge ndichifambidzana navo ndaiwanzokufambidzana between ma19 kusvika pa21 years, asi handina kukwanisa kusangana nemusikana uyo ainge achiri mhandara akakwana. Ndokubva ndachizotoona kutoti zvitori nani kutobata zvake mwana uyo anenge achinzi ari underage, zviri nani. Saka ndakataura naye, ndokubva tatanga kuwirirana. Zuva iro randakazorara naye pekutanga ndakamudaidza kumba kwagogo vangu, akabvuma kuuya, ndikamuvharira, ndokubva ndachizorara naye. Ndakatora tawel rangu riya iro randainge ndakapiwa, ndapedza kurara naye ndikabva ndachizorishandisa tauro iroro kumupukuta. Akabva achizodzokera kumba kwavo. Iye ndaitozviziva kuti kunyange akadzokera kumba kwavo vabereki vake havana zvavainge vachizombomuita, because ainge achinyanyisa kudiwa stereki naamai vake. Ndakazoendako ndikanotaura naamai vake ndikavaudza kuti ndainge ndichimuda. Akazoishayika apo paainge ava ne7 months pregnant mushure mekunge anditizira, but ndainge ndatodzokera kuMozambique. Ndini ndakatotanga kutodzokera kuMozambique vamwe vangu vasati vadzokera. Saka tawo iroro kunyange zvake akazodzokera zvake kumba kwavo achiri masikati, but inini usiku ndakazobuda netawo riya ndainge ndarinyorovedza zvishoma, ndakariitira weti, ndokubva ndachizoenda ndikanorisiya kumakuva sezvandainge ndakaudzwa. Mangwana acho makuseni ndakamukira I think kuma past 3 am ndikaenda ndikabva ndachizonotora tawel riya sezvandainge ndakaudzwa nen'anga yekuMozambique. Ndapedza kuita saizvozvo ndokubva ndachizodzokera kuMozambique, uko kwandakazonopiwa chibhodhoro chandakanzi ndaifanira kuti ndige ndichichichengeta. Ndakazodzoka kuno kuSouth Africa ndokubva ndachizotanga kushanda, ndikanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe. Saka fadzi uyu akatomboenda akanogara
pamba pagogo vangu akandimirira. Asi kana ivo gogo vakabva vati murume wako uyu kuti achauya here, dai wambodzokera kumba, because vainge vava kutya kuti anogumisidzira azoita musikanzwa, sezvo pamba painge paine vamwe vazukuru vezera rake. Akadzokera kuvabereki vake. Kana yainge iri semari, ndaiita kuvadirira sezvandainge ndakaudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichiomera. Chose icho chaanenge ati anenge achinzwa kuda, ndaifanira kuti ndinge ndichizotumidzira mubereki wake naiye zvekare. Mukoma aitofungidzira kuti Mwari vake vainge vamurangarira izvo ndainge ndakangomusarudza kuti ndinge ndichingomushandisa pamhiko dzangu, sezvo ndainge ndakamuwana achiri mhandara. Ndakatanga kuita mari kuzonosvika achizonoshayika, then tsime riya remari rikabva rachizopwa. Saka kubva ipapo kusvika pari nhasi, mukoma handinganzi hangu handisi munhu ane mari, but mabusinesses angu ose ari dry. Ndakatonzi kana ndichida ndiri kufanira kuti ndinge ndichitsvaka zvekare umwe mwana ane 15 years. Manje ndiri kutya because ndine umwe uyo wandainge ndichifambidzana naye, vabereki vacho vakazobata mamessages, iye ainge aine 14 years. Ndakanzi zera iroro randinenge ndakatanga naro ndo randinofanira kuti ndinge ndichingoramba ndichingorara naro kuzonosvika ndichizofa. Saka it's between 13, 14 ne15 vasikana vandofanira kuti ndinge ndichirara navo. Vamwe vangu vakaita lucky because umwe wacho akatosangana neumwewo ainge aine 28, saka anototendedzwa kurara nevasikana kubva pazera re17, 18 kunosvika ku28 inga zvake. Ini zvino ndinotya kuti kana ndikaramba ndichidai, tsime rangu pose parinopwa ndobva ndanzi chitsvaga zvekare imwe underage yaunorara nayo, then ndobva ndaenda netowel kuMozambique ndinokwanisa kuzosungisiwa. Like ipapo vabereki vemusikana uyo wandanga ndichifambidzana naye vakabata mamessages vakati, unozviziva here kuti tinokwanisa kukusungisa? Hana yangu yakarova mukoma. Ndakazovatumidzira hangu mari ndikati aiwa ndazvinzwa, ndinokumbira ruregerero, asi ndiri kutya kuti kuenda nekuenda ndinokwanisa kuzongosungisiwa. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe, zvechokwadi zvinhu zvamuri kuita izvozvo ka muchasungwa chete. Hey, apa hanzi ndo mhiko dzangu idzodzo dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizorara nemusikana uyo anenge ari underage, nekuti ndopa zvakatangira. Vamwe vangu hanzi vakaitawo lucky. Ya pakaipa hanzi zvibhodhoro zvedu zvatakapiwa ndo zvatinoshandisa pakuita mari, asi tsime remari rinopota richipwa, and kana rapwa unofanira kuti unge uchitsvaka zvekare umwe waunoshandisa pamhiko. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, ndinoda kuti vose vandakabira vandiregerere kunyange vasingandizivi. Ndakazobira munhu asingabirwi. Basa rangu mukoma randainge ndichiita ndere kubira vanhu, especially varimi avo vanenge vauya nezvirimwa zvavo vachizozvitengesa, kunyanya fodya uye zvekare nekotoni. Ndaitoziva kutoti mundara uyo anenge ari kubva kunotengesa fodya dzake kana kuti kotoni. Ndiri munhu wekuti kana wakanditarisa, I am such a gentleman. Kana kutobira munhu ndinomubira very smart, ende taitoshanda sesyndicate tichitofamba nemotikari. Dzimwe nguva taitoenda totonopakawo motikari dzedu kuma-auction floor ikoko, tichitoita sekunge vanhu vatouya kuzotitengesa zvirimwa zvavo. Paya vanhu pavanenge vava kuti vava kuenda kudzimba dzavo, vamwe nekuona kuti ndinenge ndakatochena vaitondikumbira kana lift zvekare nemushonga uyo wataizoshandisa. Saka mushonga uyu ndaiuyisa mudrinki ndoswera ndichinwa. Mushonga uyu waizoita kuti munhu kana akanditarisa ange achiona sekunge ndiri munhu anokwanisa kutomubatsira. Pavanozoona kuti nditori nemotikari, vobva vatoona kuti munhu uyu anokwanisa kutotibatsira kutiendesa kumabhazi direct
tisazoita zvekukwira zvimotikari zvemishikashika apa tiine mari yakawanda yatinenge tiinayo, vasingatozivi kutoti vanenge vatozviisa mumaoko embada. Saka mukoma ndaizoti kana ndatora vanhu vaya vandinenge ndichitonzwa kuti vane mari uye zvekare ndichitonzwa kuvaviwa mukati memaoko angu, zvekuti ndichidhiraivha ndinenge ndichitokwenya maoko angu, zvichireva izvo kuti vanhu ivavo vanenge vaine mari. Saka tinenge tiine zvekare imwe motikari inenge iine vamwe vangu, saka ndinozokuita sekunge ndaita breakdown paya. Vaya vanenge vaine motikari vobva vatongosvika vachiita sekunge ndivana makanika, ndototanga kutotaura navo pasina kana nguva mukoma, vanhu votoburitsirwa mapanga vobva vatonzi mari burukai mumotikari. Iniwo ndobva ndatonzi driver motikari shamwari, ndoita sekunge ndinenge ndatobirwawo nematsotsi iwawo, izvo tinenge tiri pamwe chete. Saka takazobira umwe mudhara anoratidza kuti iye atori nemishonga yake, because ndakasangana naye zvekare paraundabout, ndokubva ndachitanga kunzwa kuti maoko angu ainge achivava. Tikamukwidza mumotikari, saka takazomubira mari yake muwaterfalls. Hatina kana kure kwatakamboenda naye murume iyeye, ndokumutorera mari dzose tikamuti kana ukangoudza vanhu chete kuti takubira tichakuwana mundara ende tichakutsvaka. Saka pakazosvika imwe motikari yainge iri yembavha zvekare, tikamupinza mumotikari yacho iyoyo, ndokubva vachizonomusiya kumabhazi. Akazokwira bhazi akaenda zvake. Ndakazotanga kumurota mundara uya, ndaimurota akabata tsvimbo achindirova netsvimbo achiti ndoda mari yangu. Ndakarwara mukoma, kunyange zvangu ndainge ndagara ndiri pachirongwa, asi ipapo mukoma mapiritsi akandiramba zvekuti kana kuchipatara vakashaya kuziva kuti ko chii chiri kuitika. Ndikatombonzi ndainge ndava neproblem yemakidneys, asi mukoma denga ririko. Pandakazoreurura ndikaudza mukadzi wangu kuti ndaipota ndichirota umwe mudhara achiuya kwandiri achindirova netsvimbo, ndo kuzotoita right kwandakaita. Mundara uyu takazomutsvaka mukoma, ndikazviendesa ndega mumaoko emapurisa, ndokubva tachizoenda kuma-auction floors. Saka painge paine vamwe vakadzi vanoita zvekutengesa pagate, ndikavaudza munhu wandainge ndichitsvaka. Ivo vaitozviziva kuti ndainge ndiri mbavha, vakati vanomuziva mundara iyeye, vakatipa zita iroro mukoma ndo ratakashandisa kuzonosvika tichiwana madetails ake kuma-offices. Ndokubva tachizotanga kumutsvaka mundara uyu tikamuwana. Kunyange zuva iro ratakanosvika pamba pake akangoseka zvake, akabva ati ainge achiziva kuti ndainge ndiri munzira ndichiuya. Takamubhadhara mari yaainge achida, ndokubva tachizoenda naye kurwizi uko kwaakanotora imwe tsvimbo yainge ichigara mutsanga iri muzisaga, iyo yaaiti aipota achirovesa mvura nayo. Saka ndokusaka ndainge ndichirota ndichirohwa naye mundara uyu kuhope kwangu. Mukoma Nashe, ndoda kungokumbira ruregerero kune vamwe vose avo vandakabira. Zvekuba handichaite ini. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi zvekuba handichaite ini, ndoda kungokumbira ruregerero kune vose avo vandakabira. Pakaipa. Rikidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo I found out kuti my best friend was alive in his own coffin, but handina munhu akakwanisa kunditeerera. It was as if hama dzake dzainge dzichitozviziva kuti he was still alive. Zvakaitika kunoku kuDurban. Ndakauya kunoku kuDurban mushure mekunge ndanetsana nemurume wangu. Ndiye akatondibatsira iye nemudzimai wake. Hama dzangu ndairohwa kunzoko kune vamwe varume vekuti akatanga kukurova kunyange raini rose rinongouya kuzongookera. Iye ainge achizvitemba nekuti ainge ari musoja. Ndaiti ndichirohwa paya aiti ndoda kunyatsokurova mapressure points ekuti kunyange ukaenda kumapurisa vanokurambira kuti warohwa iwe, zvezvazvo torturing. Dzimwe nguva aikwanisa kungondipfekedza chiwesi obva atanga kundinyika mumvura
aimirira paya pandinenge ndava kuita sekunge ndava kuda kufa, obva achizondinyukura mumvura akandidzipa mukoma achinditi reurura, une munhu ari kusara achikurara pano. Ndaibvuma mukoma nezvimwe zvinhu zvandainge ndisingatombozivi. Shuwa munhu anorova kudaro ndiye munhu wekuti ungaswera uchihurira here? Painge pasitomborina kana mukana wekuti ndinge ndichifunga nezvemaboyfriends. Izvo ndiye hake ainge achindichita. Aiti kana ari kubasa mukoma ndinenge ndiri bhizi ndichizvitova ende ndichirwadziwa. Ndakaonda kusvika kupera apa ainge akanditora ndiine shepi yangu yakanaka, akati ainge achida kunyatsokundichengeta, but he started mistreating me, achindirova. Vabereki vangu vakazviziva, akaudza baba vangu pafoni kuti Ndara iwe ndinouya ndikakumamisa, ndinokurova mazhaba ende hauna kana zvaunombofa wakandiita. Vabereki vangu vainge vava kutozviziva kuti mwana wavo agere nebhinya. Saka ndakazotanga kutaura nebest friend yangu, even though ainge ari murume. Kunyange patainge tichiri kuchikoro, we used to share even the same desk. Ndikamuudza situation yandainge ndichirarama ndiri mairi, akanditi tichitaura nemukadzi wangu. Ndakatumidzira mukadzi wake mamessages, mapictures, ndichimuratidza kuti ndainge ndichirohwa sei nemurume. Ndokubva ati ainge achazoita plan mushure mekunge awana basa, ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Saka best friend yangu iye ainge achishanda sagardener, uye zvekare ndokwandakawana basa muestate imomo maainge achishanda. Saka paakatofa mukoma, I was the first one to inform everyone in the family. Saka taigara tichingotaura, taiwanzokuti kuzvi44 paya pekuti tinenge tachaisa, taienda zvedu pakapaki totanga kukurukura. Inini ndinenge ndiine vana vemurungu wangu. Almost each and every day ndaibuda navo ndobva ndaenda vonoita ma-outdoor sports avo mukapaki karimo muestate umo mandinoshanda. Saka dzimwe nguva ndaidarika ndichimutora, tobva taenda tobva tagara zvedu tiine vamwe avo vanoshanda muestate tichingoita nyaya. Saka aigara achingondiudza kuti ainge achirota vamwe vatete vake. Saka vatete ava ainge achiti vainge vakaromba, ende iye aita sekunge ainge aine chipo, like zvekuti kana mumba mukapinda munhu aibva achizozviziva kuti mumba munenge mapinda munhu anenge asina mwoyo wakanaka, achida kuita zvakaipa, whether munhu iye anenge achida kukanganisa vanhu vaainge achishandira kana kuti iye. Saka vatete vake anoti paakamboenda kuZimbabwe akavaona vachishanduka kuita kitsi. Kubva ipapo ndopa vakatanga kuvengana. Mangwana acho makuseni hanzi vakatomuti iwe ibva pano nemukadzi wako nekuti wava kuona zvimwe zvinhu zvisina kana zera newe. Hanzi vakamutaimira ari ega ari mukitchen, akati kitsi iyoyo yawakatoona ndini, saka pano handisi kuda kuti urambe wakagara panapa, uri kundikanganisa mufaro wangu nekuti wava kuona zvinhu zvisina zera newe. Ndokubva vatotanga kutorongedza paya, vakazomboenda vakanogara kumba kwemukadzi wake. Asi mukadzi wacho ainge asingazvibhilivhi zvose izvozvo, aitovafarira vatete vacho. Saka akaramba achingoti ndikungonzwa musoro wangu uchitema, musoro wangu uri kutema. Mukadzi wacho akazongodaidzwa navatete vake, vaya avo vainge vakambovadzinga pamba pavo. Ndikati asi nhaiwe uchizviona unoona sekunge zvinoita kuti vatete vako vakakudzinga ende havataure newe, but vanongoramba vachitaura nemukadzi wako. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Mukadzi wacho akaenda kuHarare akatombonogara kuda kwe3 months, zvekuti best friend yangu yakazotanga kutombondipfimba achiti iwe sha tazivana almost kweupenyu hwedu hwose, maybe iwewe neni we were destined for each other. Pandainge ndava kutoda kutotanga kutofunga nezvazvo, mukadzi wacho ndo paakabva achizodzoka. Akati adzoka kuno kuDurban kuda kwe about 4 days ndo paakabva achizofa murume wacho. Akangotemwa nemusoro, kwava kutoshayika. Ndikatofonerwa nemurungu wake because ainge achizviziva iri hanzvadzi yangu. Pakazotouya mapurisa vakatora mastatement apa ndainge ndichitozivisa hama dzake mukoma. Painge pachingoitika zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Pakauya imwe motikari yainge iri Ford Ranger mbishi mukoma Nashi,
yainge iri yeforensic, motikari iyoyo yakaramba kuita on mukoma. Vakazotofonera kumaoffices kwavo ndokubva kwachizouya zvekare imwe motikari iya yainge ichiramba kumuka apa ichiri mbishi. Kwakauya zvimatraki zviya zvavanoshandisa muno muSouth Africa zvetowing, chakafa chimotikari ichocho chetowing chikatanga kupfungaira, hameno kuti ndokuboila here kwavanoti kuboila engine, asi chakangoita rimwe zisound kuita sekunge muengine mune chinhu chakaputika. Motikari yainge yauya kuzotowa motikari iyo yakazototsvakirwawo rimwewo track hombe kuti ringe richizoya kuzoitowa motikari iyoyo. Saka ndakatanga ndichanzwa ari maungira ainge achingoti kwandiri, Esther handina kufa, Esther handina kufa. Saka because of zvainge zvaitika ndainge ndichiri in shock. Ndakangofungidzira kuti maybe apa ndainzwa nzeve dzangu dzichirira kuti wii, ndobva ndanzwa kuti Esther handina kufa, ndichiri mupenyu. Kusvika pari nhasi mukoma, mwoyo wangu unorwadza kuti maybe murume uyu ainge asina kufa zvechokwadi, maybe akazoendeswa zvake kumochwari achiri mupenyu, because aitoti Esther handina kufa, Esther handina kufa. Mukoma, nyaya inondirwadza yandiri kukuudzai iyi. Akaendeswa kumochwari, mari dzaunganidzwa sevanhu vainge vasina kujoina funeral policy. Vatete vaya ndivo vakatotumidzira mari yakawanda, because paidiwa mari yakati wandei kuzoripatriata mutumbi wake tikaenda nawo. Asi tiri munzira ndaingoti kana ndikangobatwa nehope, so ndainzwa voice rake achinditi Esther, ndati handina kufa. Takazoti tasvika nemutumbi wake, ndipo apo paakati ndinge ndichiudza vamwe mukoma vake. Akazotodzoka kwandiri ava kuchema akati hazvinei hazvo Esther, varamba. Saka ndakavaudza ndikati pane zviri kuitika. Mukomana ari kundiudza kuti iye haana kufa. Vakangonditi hakuna zvinhu zvakadaro. Ipapo mufi aitonditi, Esther, vhura kofeni rangu, handina kufa. Vakati vainge vasingakwanise kunditendedza kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro sezvo ndainge ndiri mutorwa. Vakati chibva watonyarara nyaya yako iyoyo, nekuti vanhu vachati ndiwe wamuuraya. Saka handizivi kana vakazoudza dzimwe hama dzavo, but ndakazongonzwa voice pavakangondisiya ndakamira ndiri ndega. Mushure mekunge ndavadaidza ndikavaudza nyaya yandiri kukuudzai mukoma, vakangonditi hakuna zvinhu zvakadaro, iwewe hazvitoite kuti tinge tichizokutendedza kuita zvinhu zvakadaro, plus gara watonyarara, otherwise vanhu vanokuuraya pano vachiti ndiwe wauraya, ndiwe wakauraya. Wava kuda kunyatsokuona kuti nyama yako yava redi here kuti utange kuidya. Saka hana yangu yakatorovawo. Vakangoti vachingofamba vachibva pandainge ndiri, ndikatonzwa voice iro rakati kwandiri, Esther, hazvina hazvo mhosva, varamba mukoma. Saka ndo zvakaitikawo kwandiri mukoma Nash. Handizivi kuti aingovawo manzwiranzwira here andainge ndichiita, but munhu wacho aitaura neni ndiye wandinoda kuziva kuti ndianiko chaizvo ainge achitaura neni. Handizivi kana variko vakambosanganawo nazvo izvi zvandakasangana nazvo, kuti ainge asati anyatsokufa here. Ipapo pakazouya vanhu veforensic, but ingawani vanhu vakauya veambulance vakatoti upenyu painge pasisina, ndokusaka vasina kukwanisa kuenda naye kuchipatara. Tikazomirira mapurisa neveforensic pavakazouya. Saka sei iye kwandiri ainge achiti Esther handina kufa? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi aiti kwandiri, Esther handina kufa. Strange things indeed they do happen in this world. Hey.